ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi tiri nzvimbo yeChiredzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muri yeZimbabwe siyalibingelela, ngiyathemba lapha likhona ngilitholeli kahle, ngiyathemba phela likholisile phela iholiday nekadinhle. Namhlanje siseChiredzi, siphendukile phela lapha nelikwazi iChiredzi lodumo. Panzvimbo patiri, pamusha patiri, ndipo pagogo Shumba yaonda vaya vekuburitsa vakatorwa nenjuzu, vakaburitsa Rowai, vakaburitsa we46 years, vakaburitsa we11 years. Asi mutambo uri pano nhasi hauna chekuita nevenjuzu, mutambo wekusvitsa masvikiro. Eka mumwe nemumwe angachifamba achiudzwa kunzi iwo pane vari pauri, oudzwa basa ravo manje nderekuchiona kuti vasvika here. Saka izvozvi tingati mutambo uripo ndewokusvitsa mudzimu. Muri yeZimbabwe namhlanje phela sikogogolwana wakwanisa ukuthi ekhiphe abantu injuzi, okhiphe abantu ababethethwe zinjuzi okweminyaka etshiyeneyo. Nguye phela lowana kade ekhona etrend emalangeni adlulileyo. So namhle sikhona lapha asibuyanga ukuthi sikhulume ngamanjuzi, but umdlalo okhona ngokuthi kube laba abalamadlozi abahamba betshela ukuthi hayi thina silamadlozi, bafuna ukuthi idlozi lakhona linjani likhitshwe likhulume. Namhla ngumdlalo wakhona. Drumas Media broadcasting live from Chiredzi. Tauya ndopatinodanwa tichinzwa pane zvese zvinoitika zverudzi irworwu. Muri yeZimbabwe namhlanje phela siseChiredzi, phela nxa kule ndawo ezitshiyeneyo okwazi ukuthi kule sinto esenzakalayo imidlalo emkhulu uyafonela thina iDrumas Media, siyakwanisa phela ukuthi sibuye sikhulumelane. Nguva inorekedza itimboipa varidzi vemutambo vatiudze kuti vanhu vakaunganira chichi chaizvo chiri kuitika. Ngalesi sikhathi phela sesinika abanikazi bomdlalo ukuthi bekwanisa ukuthi bekhulume ukuthi kwinokwenzakalayo ngeqiniso. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kwazwai muri yeZimbabwe. Ini ndireitwa Mai Chapeta, ndiri kubvawo kuChapeta Fresh Waters kuBoho Drilling Company. Isusu seChapeta Fresh Water tinochera zvibhorani kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tine maofisi zedu kutanga muHarare, kuGwero nekumaSvingo. Asi zvakare munogona kutibata kune vanhu veDrumas Media kana kuTech Global iri paNet1 Building. Ava mukavabata munogona kudzikisigwa mutengo ne10% yemacosts amunenge mapuwa. Tinochera zvibhorani kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Kwamunofunga kuti hakupindiki tinosvika. Kwamunofunga kuti hakubatiki mvura tinofatazama. Tinoita maservices akasiyana-siyana, kutanga nesighting. Sighting kuva kuti tinosvika tisati tachera, totarisa kuti mvura ingawanikwa papi panzvimbo yamunoda kuti tichere. Uyezve tozotanga kuchera chibhorani chacho. Chinosvika pa40 meters inova yo standard. Asi kana muchida kudarikirazve, kana mvura yatadza kubatwa pa40 meters, tinosvika ku100 meters. Uyezve tine mapolicies akasiyana-siyana. Imwe inonzi wet hole policy, yekuti mukabhadhara for wet hole policy hatibvipo tisina kubata mvura. Chero tikasaibata patinenge tatanga kusaita, tichatsvaka pamwe kusvika tabata mvura. Drilling yedu inoinclude casing. Kana tabata mvura tinokesa. Uyezve tinoita installation, kureva kuti mvura ikwanise kubuda pamapombi mudzimba dzenyu. Pa-installation tine either solar kana bush pump chaiyo kana musingadi kushandisa zvemagetsi. Tinogona kuisa pa bush pump, pa solar kana pane magetsi chaiyo.
Saka izvi zvose munogona kutibata kana muchida quotation mahara kuita quotation. Munogona kutibata panhamba dzedu dzinoti 078 733 0954 muZimbabwe. Munogona kubatsirika pane mibvunzo yese yamunoda kunzwisisa panhamba idzodzo. Uyezve vanoda kutibata paemail tinowanikwa pachapetadrilling@gmail.com. Uyai muchere zvibhorani zvenyu nesu. Beat climate change and go underground. Tinochera kuti mvura iwanikwe all seasons. Saka tibatei pamanhamba atataura kana kubata veDrumas Media chaivo. Vanokubatsirai nekuti muchererwe. Naichera. Shumba. Amusati maane nyota. Sengome. Ndane nyota. Maane nyota. Saka toita sei? Toenda kuno kwa Chapeta. Kunodrillisa mvura. Oyo unoda emazenge since mvura ichinaya. Haichengetedzeke kana ichera. Iyo inonetsa kuchengeta yamuri kutaura iyo. Inongowanika nguva ino yekunaya then zvapfuura. Ndosaka ndichiti hande kwa Chapeta toti ngavauye vadrille mvura inogara yese the whole year tine mvura manje unofarira emazenge. Kwete ndazvinzwa Chera muri Zimbabwe mazvinzwa zvataurwa naChera. Mvura kana muchinge muida makuziva kwekuenda. Tiri pamwe chete neChapeta tiri pamwe chete neChapeta tagadzira isusu nzira dzekuti murerukirwe mukabata isu veDrumas Media mukatiudza kuti muruda mvura 10% discount. Munopaona sei Chera? Mule Zimbabwe ngetemba lapha lezwa lapha sile Chapeta borehole drilling system. So mule Zimbabwe ngiyakwazi ukuthi bakhona lesi sikhathi ababe befuna ukuthi phela bengahlutshwa ngamanzi labamba thini Drumas Media bebuya beChapeta bebuya bezoli gebhela imigodi yenu bathi la akulanda abangafiki khona bakwanisa ukuthi belincedise kusi whether useBulawayo Harare Gweru babe bekhona. So wena nxa ufuna ukuthi number zeChapeta uyafonela thina beDrumas Media sikunike and then uyabuza thola 10% free cause uyabuyithole ngaphi eDrumas Media. So ungabamba thina ubathe ukuthi hayi ngithethe number eDrumas Media 10% yakho nje yabusukejela umgodi. Takabatana neChapeta tinoti Drumas Media or drilling. We're taking you to another level. Taking you to another level.
vezimbabwe ndofunga muri kuzviona zviri kutora nzvimbo pano. Tiri nzvimbo yechiredzi, mutambo uripo ndewekusvitsa kavaya vanoda kusvikirwa, kwete kuti vanoda kusvikirwa asi kuti vanosvikirwa vachida kugadziswa midzimu yavo kuti vange vachikwanisa kuti midzimu yavo inge ichisvika. Semaonera muri kuita iye zvinezvi vanhu vari kufara, vari kupembera. Vamuri kuona vari diviro vakapfeka zvitsvuku vakamonera ndo vatingati vanosvikirwa. Ndo vanosvikirwa. Avo vamuri kuona vakagara pasi vari kudirwa mvura kuitira kuti midzimu yavo ibva yaita sei, ibva yasvika. Vamuri kuona vakapfugama avo ndivo gogoshumba, ndo vaya vamunoziva tiri pamba pavo, ndo vaya vekuburitsa vanhu kumvura, vekutorwa nenjuzu. Pane vakatorwa ve46 years pagozove ne11 years, ndo zvakare vakaburitsa rowai. Asi mutambo uripo zuva ranhasi wakasiyana nemitambo inogara ichiitika mazuva ese. Vamuri kuona vakaita rundaza vari kutamba vakapfeka zvinhu zvitsvuku, ndio vatingati vanosvikirwa. Vanozikanwa nezita rekuti madzviti. Wese mudzviti tikati ndiye munhu anosvikirwa. Vese vamuri kuona vakapfeka zvitsvuku nevakamonera. Vamuri kuona vakasiyana nevamwe ndio madzviti. Avo vamuri kuona vakagara parukukwe ndo vacho vane midzimu iri kuda kuti isvike. Tingati chiitiko ichi chatanga mangwanani ezuva ranhasi, uyezve vemanjuzu hanzi mutambo unenge uriko manheru, masikati kuri kuitwa kamudzimu uyezve madzviti. Mukatarisa zvakare murume ari kuuya kuno kumberi kwekamera, chinhu chaakabata icho ngoma dzacho dzakasiyana nengoma dzamajara kuona dzekunana masvingo, dzekunana Darwen uko. Idzi ngoma dzakatongogadzirwa, inotenge iri ngoma iri complete. Asi panenge pachiridzwa ngoma, mukatarisa pasi pengoma ipapo muri kuinzwa kamariro airi kuita, yakangofana nedzimwe ngoma dzese. Pasi pacho pengoma iyo panenge paine miti yaanenge achifambisa achichuna-chuna kuti akwanise kuwana sound. ngame sibone lokho nje ngame ngimuzulu kakhulu nje sibone ngemfana ngifukuzana ngigama lami ngemalande enjela
sibambe lokho nje ukubuze ngephambene ngame ngithokozile kakhisi ngemandla amabili ngithokoza kakhulu kwame ngigama langumalandi mfukuzani wagese kwame ngimsulo mswati kwame mthwana wegizagiza kwame ngemadla bezolo lokeje wagese bechalo lokeje kwame sokozina ngemadla amabele ngawo mla ekhami lami njalo intsikunzi esibambela njalo ngawo bile lakho njalo wena thanda wantu ngawo siyawanga kakhulu njalo ngawo sentokozile ma ini ndinonzi Felix Mangombe ndritwasa rafukuzana pamadzviti ndinofara nezvirikuitika pamutambo unoku ndinovimba kuti ticharamba tichizviita nyika yese zvinhu zvese zvinofanira kufambira mberi vane vanhu vakanyangarika vese tichinovimba kuti tichandovabudisa tichavatora tovauya navo nyika yofara yopembera ndatenda ya inini ndini muzukuru wacho wambuya ndini ndinosenza nambuya padhuze nawo handiti zvese zvinoitika tinokwanisa kuita saizvezvo kubudisa vanhu vakanyangarika isi shuwa tinotenda nokukurudzira kuti dei hurumende yatibatsiravo shuwa nekuti chinyakare chichiripo chivanhu chichiriko ngatizvikoshese zveshuwa nokuti shuwa takaona zvinhu zvakatiremera mune maziso chavo chavo zvakabuda tichiona nemaziso saka tinozvitenda kuti ngatirambe tine sapoti yehurumende ipo pano nhasi hanzi chii chiri kuitika uno mutambo kuti tinge tipemberera izvozvo zvinonatso kuzikamwa nana sekuru ndo vanokwanisa kunatso kutsanangura isi tinongova vazukuru vana sekuru ndo vanokwanisa kupatsanura kuti mutambo watakaunganira ndewei isi tinongova pakusapota vana sekuru ini ndini mai vacho vane mukomana uri mumba wekwachimhara tiri pano pamutambo wambuya wamunongovona tinofara zvikuru nehurumende ichitibatsira tingade kuti mutitsananguriro kuti mutambo uripo nhasi unoyu mutambo wakamira sei chinangwa chemutambo chii mutambo uripo pazuva ranhasi chinangwa chawo ndewekuti matwasa ane mashavi aripo anenge mashobani kuti akwanise kuti abude akwanise kutaurawo nevamwe nokukwanisa kuzobatsirawo vanotambudzika ndo chinangwa chikuru uyezve tine vakabudiswa muchegwite dhemu vakanga vatorwa nenjuzi kumwenezi river vakabudisirwa muchegwite dhemu saka pavakabuda ipapa vachiri mumba vasati vakwanisa kuti vabude asi kana tikatenderwa togona kuti vabudiswe vakwanise kuzoti vataurewo nevanhu nokukwanisa kuti vaitewo sevanhu nokubatsira futi vanotambudzika tinotenda zvikuru veruzhinji vangangoda kuziva kuti vari kuona vanhu vakapfeka semapfekero amakaita vanhu vakapfeka izvi ndevapi ivava ndimi vanani vanhu ava anonzi mashobani taura kuti madzviti vanobudirwa nemashobani vakafa panguva yehondo yemadzviti ana shaka nana muzidikazi pachashandiswa mashields saka vanhu vakafira muno asi kuti mweya yavo yakasara yakanamira muvanhu saka ndo zviri kuuya kubata kuvanhu vairwisana navo saka zvichireva kuti zvinosvika kune vanotaura ndevele chete kana kuti nemashona zvinoda kuti mushona kana kuti mundevele zvinokubata marudzi ese muno muzimbabwe kana kuti africa yose aiwa tinotenda zvikuru maita basa ini ndini muning'ina wambuya shumba yaonda last mumba mavo wokupedzisira basa riri pano rinoitwa pano ndinotoriona chaizvo chaizvo matwaswa ari kuitwa pano anobva nomumaoko mangu basa ravo rakabva nekure ende rakatanga vari mwana mudiki ende handimbototyi handina chanombotozezazve chero vakazi kuri chero vakazi america chero kupi chaiko chaiko ndinoinda nenge ndiripo inini muning'ina wacho handina chandinombototya ende vanoziva zvavanoita basa ravo vanotoriziva chaiko chaiko inini ndini ndakabereka mwana uyu chipo ichi chakabva kuna baba vake namai vake izvi ndo zvaita baba vake hazvina kutanga nhasi it started long back hatichadi kutaura zvechirungu nokuti tangosanganisa asi mbuya ava chipo ichi chakabvira nokure achigumiri pavari ichi kuti kai mbuya shumba yanda vafa atopedza toti kai zvatopera chichainda nokuinda
mbuya vakabatsira vakawanda vanhu nekuda kweizvi. Baba vavo zvakatangira katurwi munomo muchigarwa muumani musati matorwa nevachena. Kusvika izvezvi tadzoka futi muno kundoita zvirezvi. Saka ini ndinofara nekuti ndini maicho. Ndinotarisa kuti murume wangu kubereka kwandakaita naye chipo chiri kuenda mberi. Saka Afrika yese inofanira kuzviziva izvi. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Inongozi Madrid. Unoitwa mutambo panguva dzipi? Chero nguva kana tichinge tangodzi tinosangana pakati tinongosangana papo tichiita irangaridzo yedu iyeyi. Zvakafanana chere nemachechi kana tichiita mapasikawo. Saka isu kana takadai ndiye inenge itori pasika tichirangaridzanawo. Saka ndezvipi zvamungade kungotitaurira muchidimbu pamusoro pemutambo uripo zuva ranhasi? Zvandingada kuzadzisa pamutambo uripo nhasi ndezvokuti tinogona vakuru vedu vanogona kubetsera vamwana anenge achitambudzika. Vane matambudziko akasiyana siyana. Vanogona kubatsirawo naizvozvo. Isi nini hanga ndagona hangu kubatsira ndipo pakusapotawo nokudzidziswawo kuti ndizobatsirawo pane ramangwana. Saka imi munotosvikirwawo zvakare? Ini nosvikirwa nemang'anga anonzi mang'anga. Tinotamba kutanga kuma6 kusvika kundoidza. Mang'anga ndo akaita sei? Mang'anga anoburikidza kusanganisa nenjuzi dzinova idzo dzakabudisa munhu muChegwite Dam. Saka tingati kumanheru kunenge kwane mutambo wenjuzi? Ehe, wemang'anga anonzi mang'anga. Chii chaizvo chinenge chichiitika kumanheru? Tinenge tinogona vanhu vanenge vachibudirwa vachiita kuti kana chero paine unenge uchitambudzika panguva iyoyo akapinda mudariro medu mukati patinenge takaungana tokwanisa kumubatsira panguva iyoyo. Muri yeZimbabwe ipo pano patiri kutora pane hatiziva hanzi ndafara zvikuru mauya kuno, saka toda kuti mbotaura navo vambozvizisa zita ravo votiudza mazira vanotiita. Ini ndinoitwa Muchaneta Tinaro. Ndafara kuona veDrumas Media kunoko. Ndowanzoka follow ndiri ku Victoria Falls pa YouTube. Ndozvaninge ndichiteerera. Muchiri kurangarira dzimwe dzenyaya dzamakaonawo? Nyaya dzandakaona dzinenge dzakawandisa ndichifollowa zvakawanda ndichikuona muchiinda kunana Gweru kunana nikwakawanda wanda nekwaitorwa vanhu nenjuzi ichi kwese muchindobuda ikoko ndichingoteerera ndichikuona zvese. Saka ndikati Drumas Media taking you to another level. Ndatenda zvikuru. Saka nokunzwa nyau yanambuya nekumbobatsira kwandakamboita mumashurumu, saka ndakanzwa mukomaendero vachiti vari kuuya ndokuvateera kusvika kuti ndinzwisise tsika nemagariro chikaranga chenyika yedu yeZimbabwe kana kuti chenyika cheAfrica. Saka nhasi ndauya kuno ndakasanganidzana nambuya Shumba Yaonda ndikanzwa ndikadzidza zvandanga ndichida kuti ndizive pamusoro penhau dzechikaranga chedu. Saka ndinongokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti especially isu tiri diaspora tine zvakawanda zvinotinetsa zvinotitambudza tisinganzwisise kuti chii. Hazvisi kumanikidzwa munhu asi kuti kana uine zvaunenge uchida kunzwisisa bvunza unzwe udzidze. Ndo chikonzero chandisvitsa pano. Saka nanhasi ndiri kutenda vanhu veDrumas Media nekutenda mbuya Shumba Yaonda nevamwe vese ana mbuya vanoshanda navo nana sekuru vanoshanda navo. Uye ndadzidza kuti handi ana mbuya chete vane chikaranga, nana sekuru vari pano vane chikaranga, nevamwe vana vadiki zvakare vanacho chikaranga vanotochinzwisisa kupinda isu vanhu vakuru. Maita basa munotibata muri kuBritain, nhasi uno muri muno muZimbabwe madzoka kumusha. Asi chatingade kunzwa ndechekuti munoona paYouTube vanhu vazhinji vanongotaura vachiti vanhu vane njuzu, mweya yetsvina, mweya yetsvina. Nhasi masvika pano, vanhu ava vane mweya yetsvina here? Hapana nemweya wetsvina pano, takatongofanana taswera tese kubva makuseni tichidya sadza tichinwa tii. Nhai pane munhu ane mweya wetsvina pano? Takatongofanana tiri pano tese. Saka andiona uri mweya kusiyana kwezvitendero hakuna chakaipa. Inga handichaziva kuti ndimimbi upo akaimba akati ukaponera muchiKristu usati chivanhu chakaipa, ukaponera muchivanhu usati chiKristu chakaita sei chakaipa. Saka naizvozvo ndinotenda mhuri yeDrumas Media. Ende zvanditifadza mafadzire mamwe asingaiti. Ndinotenda zvikuru tatoonawo kuti iya kune inonzi broadcasting ndiyo iyi.
Dromas Media, droma iyi. Tatenda zvikuru nezvamaita. Ini zita rangu ndinonzi Mr. Tachiona. Chera mayonzwa kanyaya iri pano. Ngiyathemba mule Zimbabwe likholisile likubonileyo abathanda isintu ngiyathemba ukuthi lizwisisile ukuthi isintu lokho sikhona kulabantu abalokho besakholwa esintwini. Ngiyathemba ukuthi lapho elikhona ngeke alisoze lilahle ukuthi thina singabobani. Tine.com Chera. Inini ana yangu ka 2 gig. Pane nyaya dziri kubuda pano zuva ranhasi. Mambodzinzwawo. Ndisati. Right. Nyaya 1 yandingade kutaura ndeyekuti pane kunzi izvo pane mukadzi akatorwa nenjuzu aine pamuviri pari zvino ari mumvura uyezve ane mwana uyu itori njuzu handiti ipapo manje handizivi because akaenda ari pamuviri akaenda ane pamuviri obva abarira mvura. Mibvunzo inobva yauya kuti saka mwana ari kurarama sei? Ipapo manje saka injuzu kana mwana asiri kufa ari mumvura atoo njuzu. Mule Zimbabwe ngiyathemba lezwa lapho ukuthi kule ndaba ezingani ziyaphuma esizathi kuhamba sezidinga ukuthi ziphuma njani ngoba kuthiwa kulomunye umama wathathwa futhi injuzu ezithwele so wabelethela khona ngale manzini. So lapho imbuzo esilanga ukuthi sifuna bakwazi ukuthi umntwana wangikhona nxa ephila uyinjuzu yini kumbe hayi ngoba yena wayehambe njani ezithwele already. Saka tingati ndo.com rekutanga. Akomana 2 gig. Dzakawanda kanyaya dzacho. Pane imwe nhau zvakare iri kunzi hama tangonzwa nemakuhwa naye kamuri Zimbabwe makuhwa. Hama dzevakabuda mumvura dzashedzwa zuva ranhasi kuti dziziviswe kuti ava vakabuda vakumbodzokera zvakare kumvura vanotora turusi dzavo dzekushandisa vagodzoka. Mule Zimbabwe okunye esilakho futhi ukuthi izihlobo zalaba abantu ababethethwe injuzu zibiziwe kwathiwa hayi abantu bene bafuna ukuthi bebuyele emanzini bethatha izinto zabo ababezishiye khona ngale. Saka zvichireva kuti turusi dzacho ndourapi ndoona sekudaro handizive iturusi dzipi dzingawanike kurwizi. Lami mule Zimbabwe angikwazi kona ibaba zathi kusitshela ukuthi abakuchiya emanzini kuyini. Saka pari kunzi zvakare ka 2 gig ka ndakudza pari kunzi zvakare 1 akukwanisa kutaurawo zvishoma. Mule Zimbabwe twa futhi omunye sekwanisa ukuthi engani uyakhuluma mbijana. Saka chimwe zvechandaona inini vanhu vachitamba apa kana vasvikirwa zvezvia unoona mumwe achi au unotozoona kuti kusi kungosvikirwa chete panoto necommunication iri kutoitika pane nhau yavari kutotaura yavari kutoona nguva iyoyo. Mule Zimbabwe lapha futhi esikubonile ukuthi abantu nxa sebefikelwe lidlozi bale ndlela abakhuluma ngayo ukuthi bebabili ukuthi wena uyabungezwa kodwa bona babe bezwanani ukuthi bathini. Zvabva zvandifungisa vana vamadzibaba vaya kwaMusambi. Muchiri kurangana kuti vaiti chere? Ndakangana. Mure Zimbabwe anga ari mafaro edu kutandara nemizuva ranhasi nguva taringa zuva chakwata yakwana nguva yekuti tichisiyira hedu mutambo wacho panzira topinda munzira akatakananga guta reHarare. Mule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi abaningi kade befuna ukubona ukuthi kwinokuzayenzakala kodwa hayi mule Zimbabwe lakwazi ukuthi phela elikaNkulunkulu lingatshona libe la kusasa lokho begida lathi sithe silibonise nje ngamancane ukuthi bayenzani. So thina khathesi silichiya lapha. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Chera musati maenda. Vazhinji vanenga smile mambo wapa smile. Ndaneta ndiri kutsva nezuva futhi.
sekutaura kwaita senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Oh